ZANU-PF FM's resolution number 1 orders immediate implementation. Sara pena mashoko ari kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF panguva ino yari kuona kunzi iri mubishi ichimhanya-mhanya kuti vakwanise kusekiwa the 2030 plan mamhepo asati asemuka. Panguva inoi nyika yose ingotarira after VP Kosano Chiwenga has been shot down. Panguva inoi vasvereredzwa pamwechete nekubhuyiwa at the last week 22nd National Conference inobva subscribe like watomba bell kuti ZFM studio vanobanyora chiti breaking news. The ZANU-PF's 22nd National People's Conference iri mutare has reaffirmed the resolution to have President Emmerson Mnangagwa extend his term of office to 2030 to allow for continuity on his developmental agenda. This was announced by the party secretary for legal affairs Ziyambi at the ongoing Indaba. Ziyambi says the legislative amendments should begin and directs the party to fully implement the resolution. More to follow. Domashko arikuda pangwa ide muri Zimbabwe. Arikuonekwa kunzi right now sezvatiri kutaura izvezvi the conference yakapera on Saturday. Kutotanga yesterday on Monday. Zvikananda zvazvatova mubishi zvakutota ma-amendments. Vakutomanyira ma-implementations arikuda kuitiwa kuti vakwanise kuamenda the constitution nezvese zvakuda kuitwa in place through the legal affairs ministry kuti vakwanise kuatenda the 2030 plan. Zvinhu zviri kuitika panguva ino muri Zimbabwe zvaita kuti zvasiye mwana wese wenyika yeZimbabwe akabata muromo pamwe chete nekupererwa vachishaya kuti zvigananda izvi mari yazvo yes we know kuti vane mari yakanyanyisa but panguva ino people vari kushamisika kuti how are these people being comfortable vachiona vanhu vachisafa, vachiona vanhu vachitambura, vachiona muzvipatara musina kana mishonga, vachiona muzvipatara musina kana mubhedha nezvimwe zvakadaro. Ma-roads accidents ari kuwanda but tiona zvigananda zvonyatsa kufila comfortable zviona the nation iri mustate yakadai. Muri Zimbabwe ameno ndichasvika kupi uko. On the other hand, ma-citizens they are fearing. Last week Bob Gezi call up for my national protests. People they didn't go into the streets to march. Maprisa they were flooded in the streets, and also people avanganotombo attempt to tombopinda ma-streets just because they know that they still have got their families to look after. Muri Zimbabwe azvipere mushe kuti nyika yeZimbabwe icharamba yakanyarara here kana kuti they are going to voice up. Zviitiko zviriitika nyika yeZimbabwe zvasiya mwana wese akabata muromo asina kana ari muromo kana ari mukanwa. Penya comment section medu mutudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musana subscribe or like, check on the bell.